Slowly tikuona kuti nyika yeSouth Africa iri kuresista mutungamiriri wenyika yeZimbabwe yaMadzisonda Mnangagwa. Recently takambonzwana muMusi Maimane vachieja mutungamiriri wenyika yeZimbabwe vachiti aiwa haufani kuextenda your term. Panapa achirefera kune mashoko atogwa nemutungamiriri wenyika yeMadzisonda Mnangagwa kuti aiwa ini am constitutionalist, after 2 terms ndicharedzana zvangu ndoenda pakunozorora. But panapa tinoona kuti pakazoita vibrant that Monday 2030 tikaona muMusi Maimane sanapinda mashoko ari kuonekwa kunzi nyika yeSouth Africa makuitika chaos. Pana kuti una citizens in Zimbabwe they are now being rejected. But subscribe or like out on the bell kuti ndapane ndekozwa mudanyira chiti vanoposta this video re pregnant woman wamuri kuona mudanyira chiti. We are deeply worried about the harassment of Zimbos in South Africa. Recent videos of a pregnant woman being abused by a group of South African women is said. We acknowledge our economic challenges as a nation, but the security of our people is now worrisome. Our security, our citizens in Zimbabwe, right now. Nyika yeSouth Africa peri kuona kuti nyika yeZimbabwe mazara corruption. Hapana chipo benefitwa nenyika yeSouth Africa aiwa with respect nenyika yeZimbabwe. Vachiti nyika yeZimbabwe iri kungoita matenders nekuluta. We have seen my issues eco-reform a South African company iri kuonekwa panguva ine kuti they have funneled mari iri more than 1.1 billion rands. Nasi kuonekwa kunzi nyika yeZimbabwe pama tradings nema business ideas nema deals anenge vachiita panguva ine they are not benefiting the South African government. But this lady ari pregnant. Aiwa panguva ino she's being harassed nemamwe South Africans. Panguva ino tikuona kuti South Africans vakutojamuka vakutoramba citizens enyika yeZimbabwe. Tunze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko chimira comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like, hit the bell icon.